Matthew chapter 19 verse 14 notes. Asi Jesu akati kwavari, regai vana vangu musavadziisa kuuya kwandiri, nokuti ushe hwekudenga ndehwavo. Proverbs 1 verse 7. The fear of the Lord is the beginning of knowledge, but fools despise wisdom and discipline. Amen. Muparidzi 1 vhesi ya2 inoti, zvanzi nomuparidzi hazvina maturo chose, hazvina maturo chose zvose, hazvina maturo chose. Romans 4 verse 15 notes. Varenda vanofara semene anochira. Matthew chapter 5 verse 2 says, therefore keep watch, because you do not know the day Jesus will come. That's one inoti. Ephesians 14 verse 3 says, I can do all things in Christ who strengthens me. Amen. Church of Christ.